ngokuthi ndisvike phala inonzvimbo ndofunga ndichidzoka kumashure ndobva panzvimbo pano ndakapedzisa kupambira kushure new year. Saka zvandichaita ndezvekuti ndichaita recapitulate nekuti nyaya yandasimuka kutaura nayo inhau yekuti zvinhu zvandakataura in passing ndiri mukugadzira mharidzo ina ndinozodasiya zvinhu zvanenge ndakataura zvakarembera. Saka ndatega ndikontinye kubva ipapo pandakasiyira ndichenda mberi. Handidi kutaura riye rakambotaurwa pakatabo noti ndikazotaura nepasiripo kuti ndikudzosei zvakataurwa last week nomashure ndanga ndisipo ndogona kunge ndakaita zvokunzwa asi ndakanzwa nepamwe. Saka ini ndinoda kutaura zvinhu zvandinenge ndakataura ini ndomene. Rega nditende hama dzangu dzakauya nadzo dzatikwanisa kuperekedza kuti tisvike pane ino nzvimbo. Rega ndikwanisire vanasangwadzi vangu vanaone ndoro vangazondidzinga kumusha vachiti naye mwana wamai watikanganwa maigwasira makadii. Rega ndikwanisewo mhofu dzakati kuzara magrupu admin edu akazondidzinga. Haleluya, haleluya. Ndisati ndapinda munhau yandaverenga rega ndimbokupai setting yenyaya nekuti kuti tinzwisise nhau yandaverenga hunge tanzwisisa kuti Pauro aibva kupi achienda kupi. Handidi kufamba nepasiripo nekuti ndinozotongwa. Saka ndoda kukudzosera mashure kuti tese timbove vana Pauro. Nhau yandisina kukwadzisira vanhu nezvidando zvavo inhau imwe chete. Mumwe andegerera magoso ati handina kuremekedzai asi ndokuremekedzai zvakanyanya. Vekomo munandiregerera masekiriti andiregererei asi ndoda kuti tese patinobuda munomu munhu unge uchifira uchiti iwewe inini neni we've got a role to play in the church. Nhau haisi nhau yekuti tinachiya pese novhangeri ndiwo vachatiparidzira kana kuti tine veCM ndiwo vachatiendera kunominista kunzoko kana kuti tine vekwaya ndiwo vachaimba. Ndoda kuti pandinopedza kuparidza mumwe nemumwe azive kuti it's my duty, ndakadanwa, it's part of my great commission to go out there and proclaim the gospel of God. Paulo ari kunyora tsamba kuvaFilipia. Iyi tsamba yokuti ndinoimisisa chaizvo. Handizive kuti mugore rino mandafamba mese ndaitaura kangani. Iri pakati pemoyo wangu nekuti ndoega tsamba yandakaona mune ivhu rinonzi kufara. Paul anonyora tsamba iyi aine kufara. Mukanzo kuiverengesa muna kuti the word joy inoappear kasingaperi almost in each and every paragraph there's joy. But zvinondinetsa ndechekuti why Paulo achinyora tsamba yokufara iye ari muusungwa. Nekuti kuinzwisa kwandakaita ndekuti Paulo akanyora tsamba iyi nguva yakanga akatosungwa zvakanyanyisa. Inonzi nguva iyi ndo yaifamba naGadjeri pasaidi. Saka ukaona munhu akasungwa kudaro hapana kunge kufara nekuti paunodya pauchadana nozvibetsera una Gadhi. Saka una kusurunguka kwakanyanya but iye anoproclaima joy. Tikaverenga tsamba tikaenda pachapter 2 pavhesi ya 3 Paul anovanyorera achiti do nothing out of selfish ambition. Hallelujah, hallelujah. Tisati tasvika ipapo tikaenda pachapter 1 verse 27 to 30 anovapa one great commandment. Zvikanzi only let your manner of life be worthy of the gospel. Regai ndimbomira ipapo. Hanzi upenyu hwenyu chete mafambiro maitiro ezvinhu zvenyu zvese ngazvive zvinhu zvakajeka vhangeri raKristu. Ndobva ndabvunza inini kuti chii chinombodzi gospel? Amene pana ngada ndipinduro. What is the gospel? Takara nongoziva Matthew, Mark, Luke, John. But Paul goes beyond what is called the gospel. Ndipo paanenda pamberi achitaura kuti do nothing out of selfish ambition.
kana uchinge uri kuita zvinhu show humility. Achingopedza kuti humility ndipo paanotanga kupa maexamples evanhu 4 vakararama upenyu hunoenderana negospel. Wekutanga anopa muenzaniso waJesu kuti although he considered himself as God, but he emptied his privileges. Tikaverenga kumagospel tinoona kuti Jesu pane nguva dzekuti aigona kudedza ngirodzi dzese kuti burukai murwe, asi anotaura kuti no. Izvi kuti azviite zvaifanira kuita kuti mazipagwaro azadzikiswe. So even though he considered himself as God, but iye akasiya maprivileges ese andobva angofanana neni, vafanana newe. Nyota yaunonzwa ndiyo nyota yakazwa. Aitoti akacherwa mvura mutsima akaona ine shizha aifuridza. Amen and amen. Ndobva Paul azviti tarirai seinini ndakaberekerwa muJudha, zvese zvoujudha tinozviziya. Paul anga ine maprivileges asina vamwe. That's why they couldn't crucify him, for he was a Jew and a Gentile at the same time. So anotaura kuti imi ini ndine maprivilege akanyanya, ndikaenda kumaJudha ndinokwana, ndikaenda kumaRomans ndine citizenship, but I count everything izvozvo setsvina nekuti ndava muna Kristu. Anobva apa example yaTimotheo. You can look at Timothy munhu waita this father and son relationship. Tikati tarirai Timotheo, upenyu hwake ndafamba naye mufano. Ndio patazosvika mukomana anonzi Epaphroditus. Epaphroditus munhu anondiitira zvakanaka. Chekutanga ndanyatsotarisisa kuti iro zita rake kuti Epaphroditus rinomboreve pane parakambotaurwa nezvaromagwaro. Hapana. Epaphroditus was just a nobody. Epaphroditus, ndikamutarisisa chiverenga nyayo, I think he was the least in church. Epaphroditus ndiye ane mukomana wekuti pakati padanotimbwa kwakadzi dedza Epaphroditus. Pakati matoiri kada kugezwa dedza Epaphroditus. Pakati machiasara muchechifonera Epaphroditus. Ndikanzanoda kusevhwa chikafu Epaphroditus. But Epaphroditus zita rake ukanatsotarisa nehistory anoratidza kuti anga akurira munzvimbo yemaGentiles. Because mumaGreek maive the goddess of love and Epaphroditus. Saka vabereki vake vanga vakatomupawo zita rezvimwari zvavo zvaanonamata. Asi mukomana akadaro zita harina kumbomudzikisira pasi. Aishandira vhangeri raKristu. Saka ndipapo Paul paari kutaura. Murume anga atumwa kuna Paulo kuti anodetsera naPaulo nekuendesa zvipo. Asvika ikoko hanzi Epaphroditus anorwara. Arwara kudai anosvika panguva yokuti anopotsa kuda kufa. Asi Mwari vanomuitira nyasha omurapa. Paulo ndobva ari kumutumira bheki. Zvikanzi tambirai murume uyu. Nhau yaitika ndeyekuti tsamba dzanyorwa naPaulo dzaizosungwa dzoverengwa mukereke. Yeo Epaphroditus adzoka. Akabata tsamba yake muruoko. Ari kuburuka chikepe. Munoziva munhu anenge akasvika pakuda kufa step chaiyo inochinja. Pamwe mabhurugwa aitodonha. Hoya ari kuya netsamba yake akabata. Vanhu ndopa vanobva vamira. Kana ari delegate riri kubva kuconference anzi mutambirai mozvanzi takatuma delegate madzimba mutoJoburg vasvorwara. Takambokutaura tichivhota kuti mukomana hamumuonere. Utano hwake hunonyatsokuita. Takambokutaura kuti kana kunyora chaichaipo hakuni. Kana chirungu chaichaita hachinzwa muri kutumira uyu. Varipo vangaidaro vanobva vati mamuna adzoka. Chingosumuka jele jele. Yatomutanirai. Ndiye ukaona mnenga matumo. Leo chidzoka. Apera saka
ngapereseke. Apa makatarisira musungo. Kana mayati moto shauti tia murumo wangeyo. Kana kubasha. Asicheti angaisha kuti vanhu havasuziva kuti tsamba yanyorwa naPauro yakanzi. Tsamba yauya yakabata iri kutaura nezvei. Kana chitimira munzwa kupopota kuchaita Pauro. Pauro achanga ari kupopota. Kuzeshuwa munganditumira munhu akadai. Ini nditorwa muusungwa makuti ndichengete mumutenda futi. Ndipo patiri kusvika panhau yataverengai. Pauro ari kutaura nezvemurume akararama upenyu hwake maringe nevhangeri raKristu. Zviri kunzi mutambirei. Mutambirei murume uyu. Ndichagona kutadza kupedza mari dzangu. Asi ndoda kuti ndibve panapa ndataura nezvematitles akapuwa Epaphroditus. Ndisandatsa ndatombotarisa munhu ari parutivi rwako. Kana wamutarisa achimbofunga kuti anofungei nezvako. Amen, amen. Akakutarisa angadijusa kuti kudini zvako. Because mukupera kwemaridzo kune vachasara vasina mataito acho, kune vachaelevetwa. Pauro chekutanga anotaura achiti tambirei murume asvika uyu. Tambirei murume asvika uyu. That man wamuri kutambira is my fellow worker. Pauro anonyatsotaura aine bold confidence kuti he is my fellow worker. Basa ratakabatawo rakati basa hombe nemurume. My fellow workers ndeapi anotaurwa neshoko. Tikaenda kuna Korinte ndo vanonzi we are all fellow workers in the harvest. But the harvest is plenty, but the workers are few. So parikudikana vashomanana ivo vakaita sana Epaphroditus vanoti tabuyawo kuzoita mafellow workers. Pauro anaenda mberi otaura achiti Tambira is my brother. Chija unatotara kuti he is my brother. Dambudziko rinoitika mukereke nderekuti kana usiri wekwamhofu hausi mukoma. Kana usiri wekwasoko inini newo hatizikani. Unonzwa vanhu vakubvunzwa kuti mwana wokwani anoita nezvei, akabva nekupi. But pake kwanobva ndotaura kuti hewo mukoma wangu. Pazere vanhu ndichidada kuti uyu mopoto ndewangu. Koto ndikabvunzwa kuti handi vamwe vatopinda nawo. That's why Jesu cheshe akamira paya vaFarisi vachitaura vachiti, look at this man. Akazadzwa nedhimoni. Tarirai vanhu vanofamba nawo anodya nekunwa nematadzi. But anotaura kuti ndo vanhu vandakavinga, ndo hama dzangu idzi. Poor Amireka. Anotaura kuti this is my fellow soldier. Tiri muhondo vakomana, tiri muhondo. Vaefesa anotaura kuti we wrestle not with flesh and blood. But mazuva ano we are wrestling with flesh and blood. Tinotungana nokuedzana pachedu. Pachedu ipapa ndo patinotungana ipapa. Mweya zvayo yakagara yakatodawo yakabhara fogu tasaitiseka zvikazoona izvipiti. Handizvo zviri kutaurwa naPauro, we have to be fellow soldiers in the spiritual warfare. Tikataura kuti vakomana Hebroni hazvikuita komana ngatibatanei pamunamata.
kuti waleta zvipato kuronga nakuti vakomana kuyakaronga tovaita sei, maistole tovaita sei, vamuswere vanetsa tovaita sei. Ngatiunganei kutaura kuti vana vanoda mabasa, ngatinamatei. Taona mumugwagwa, ngatinamatei. Vana vakurorwa chingwa chanetsa, misha yaparara muCape Town, ngatinamatei. Ndopo munoita misha yachoka kudire pasi. Are we fellow soldiers? Is we don't good fellow soldiers? Ndatarisa mpepe ngonoti rinobwezana kureve kune vamwe vanhu here Jesu akambotaura kuti this is my fellow soldier. Ndakarishaya ndokubva ndaita zvinhu zvandisinganye kufarira. Handinoda kutsvaga zvinhu zviri out kwebhaibheri. Ndoda kuti bhaibheri rinditsanangurire zvinhu zvarinotaura. Ndangoona rakasenzeswa chete pamwe chete kuna Filimoni. Rangonzi my fellow soldier futi. Ndikati saka vanhu vaviri here vanokodzera title iyi. Ndokubva ndazoverenga rumwe bhuku rakanyorwa naJosephus. He was a historian Saluku. Ndobva ataura kuti no. Nyaya yaitika ndeyekuti maGreek maRomans achinorwa hondo ndosaka vaikunda. Vairwa shoulder to shoulder. Epaphroditus anga asiri Rambo. Wokuti anongonzi mukandei pachinopisa apo isitomira takatarisa. Aiti varume hande hondi asati iri kuya hande chese. Kune vamwe vanhu vanoda kuita zvinhu pachezvavo. Unotorana nevamwe varume muri kusaririra. Hande hanzvadzi yangu hande sumuka bhundi sumuka hande zvinhu zvokoma. Ndozvaita Epaphroditus anga asiri one man out. Kuti inini ndine kutsverereka ndimire pakundega muchikona. Vamwe vanditarire hosana ndiri tega hausi wega famba nevamwe shoulder to shoulder. Hazvisiri zvosvega chiri zveshoulder to shoulder. Pane kamero hero second. Makambona kuti panotangwa kunolewa rent by the tomb of the known soldier. Nemhaka yezvichito. Paya pakazara magamba anozikanwa vana Joshua Mukwakuko, vana Hebert Chitebo, vati vanotanga kuenda by the tomb of the known soldier. Handira Josephus that title yaipiwa munhu asina rank. Ukanzwa panzi this man is our fellow soldier. Munhu anenge akafira mhondo ari ndianga ari koporo kana kuti private wokupedzesera. Saka zvaizwa nezvokuti vaimuelevheta kuti no. Murwiro waita murumo uyu. Kurwa kwaita uyu. He's one of us. He's one of the commanders in chief. He's one of the chief strategists. He's one of the leaders. Saka Paul ari kuelevheta Epaphroditus kuti no musatarisire pasi murumo. Munhu wedenga uyu munhu akasarudzwa uyu. Kune vamwe vanhu vanotarisirwa pasi. Wokuti ukatarisa so kana iye akutotya kuti ungosimuka kuziva cheche akatarisira pasi. Kana kuti tora bhasiketi utore zvipo anoti inini sha. Because dhimoni akutazirwa pasi atongomarita atongotsvairira. Hama yangu rega ndikutaurire. You are one of us. Do you want to be a chief strategist? Do you want to be a commander in chief with the spiritual warfare? Do you want to be one of the great leaders? Yes. Leaders, they never started big. Vakatanga kumira na maboso vaituna makamera. Vakatanga nekuridza ngoma vanamano. Mangwana muno vanzwa mapresident eUMIF. Mangwana vakutungamira chipfuri. Mangwana vamabishop. Vasimudzirei. Musavatsikire pasi. Paul anozoenda mberi kutaura the final. Because he was a minister. He was a minister. Ministers zvikoreve vanhu vepolitics chete. Ministers zvikoreva vanhu vanopfeka makola ana Reverend.
Minister, in general terms, noreva a helper. Amen and amen. Israel the minister, akashandiswa zvisingaperi muBhayibheri. Pamwe pacho kuna Hebrews unotaura kuti ngirozi they were ministering to God. Zvichira kuti they were worshiping. Kune kumwe dzinotaura kuti Timothy he ministered to Paul. Kuratidza kuti aendako achidobetserana Paul. But Epaphroditus was a kind of minister akaenda kuna Paul panguva yaaitambudzika, then he ministered to him. Rega ndimbokuudza ine ndakamboparidzirwa nomwe munhu the least expected. Watu wamboita munhu anoyapa saidi yoti vaibazira zvamukuchemana zveke wamubva shoko ritaura ndina mateni chakuziva zviku zvakavanzika kuti shoko ko munhu abva nepuri, munhu abva nepuri. Achinoitika ndechekuti vanhu vakadaro hamuchina. Munhu akanzwa uine problem, the next person anonongedzera ngo munhu ari pasaidi kuti iwe uri kushupika kudai, ndiri kuziva munhu ari kuzvikonzeresa ndini nguya unoti kubudirira kwake kuri kwega pane kwakatsika kwakasimba. Kuminista kwakanaka here, ungazonziva one of the ministers. Tinoda maminista vanosimudzira vamwe pamweya. One other thing chinotaura Paul, and he was your messenger. Chandinadza ndechekuti pesa pa Paul aimbeka achimboti mai vazomuti your messenger. Uyu murume wamunotuma gore pagore anomirirani? Imimi pamusingagone kuenda iye ndiye anoenda. Ane basa rakandosiya makontracts kuti aite kuti aitire imimi. Kana wadzoka umira wokupai kuti zvaanenge afambira. Ndi messenger wedu. Ndava naipaporotaita zvari kutaurwa. Ava rume vamakatsara vavari kutungamirana. Imi panorambomira padhoo vanomira. Ava vainetsa pavanochengeta mari panoramba kuchengeta dhoo vanodzichengeta. These are your servants, your messengers. Zviri kunzi naPauro vatambirei. Kuvatesalonika munotaura uchinzi men like this, they have to be esteemed. They have to be honored. Mukaona kune varume vakadai vanoti shamwari ndangofamba kuti ukazonamata newe, they need to be honored. Ukaona vanhu vanoona nguva ukazomira pandisa zuva last week takapinda tivakati, they need to be honored. These are faithful servants. Kwete kutonyoresa. Amen and amen. Batofamba nayo tsamba noti murume uyu anga aine CV rekuti inini handisvike kana apo. Nemhaka yei Pauro azomudzosa. Paul wazozvifungire kuti rega ndidzose munhu kukereke yaunoziva kuti they don't appreciate. Paul anotidzokera ikoko. Dzokera netsamba unovaverengera kuti hamafambiro andakaita pane nyasha dzandakawanirwa, ndakapotsa ndafa, asi Mwari vakandita nyasha kuti dzoke kwamuri, asi ndiri kurwara kudaro. Paul avanyorera kuti murume aitokufungai. Inega ndikutaurire nekuti ndiri munhu wenyama, pandinotondoreswa handife ndakasuwa. Ndikasvika kumba kakondosvikapuwa tii yeblack handitombokusuwe. Ukasuwa kumaona kuti ukasvika ubikirwa sadza mukondo wakadaiwo woti nemuti wejongwe. Wotaura kuti kana ndadzokera kumba kwangu ndenge ndichifunga ngatiregere kunyeberana. Asi murume uyu aifunga kereke yokwake. Izwi rakashandiswa kuti he was depressed. Tikabereka Jesu ari mugadheni meGetsemani, that's the same feeling yaakaita.
munhu anonzwa kurwadzikana nekushuvira hama dzekwake. Zvino tikamhoresana apa yato out of sight out of mind. Tozosangana futi next Sunday. Hakuna mumwe anozobvunzana pakati pekuti ko hokoko madoka chere magona manduwe hakuna ba. Tozosangana ikoko musosana. Epaphroditus aifunga vekwake kuti Mwari ndikurwara kudai, please ndoda kunoona hama dzangu. Ndosaka Paul avanyorera kuti don't do anything out of selfish ambition. Paul anga azviona kuti no. Paita vanhu vari kuita zvinhu out of selfish ambition. Nekuti tikaverenga tsamba yekuchapter 4 kuna ainzi Antipas naSyntyche. Vanhu vanga inetsana mukereke. Ndochirangwa chikuru chaakazirega ninyorera vanhu tsamba kuti no zvamuri kuita izvi ndezvokuda kuzvivakirana Bhabhero. Zvokuda kuti regai nditi inini ndionekwe. Zvino hausiro muraramiro unoratidza kuti muri vanhu kwaKristu. Regai ndikupe maexample aya ekuti mutedzere. But ndinoziva kuti tikaparidzirana kuti ngatidai semunhu wenyama hazvigoneki. Hallelujah. Semunhu wenyama inini newe hatizvigoni. Kugara upenyu hwokuti rega ndifambire mai mandimutsa. Kama ndimutsa rega nditsvare. Mwari wakakuitai zvakanaka. You need to tell the testimony. Yanditsa zvakanaka. But ndoda kusiyira vanhu vakafamba a question. Did you do it out of love or kuti muonekwe? Makaenda nemwoyo werudo here or to make face kuna mai mandimutsa? That's the problem yatinayo vanhu vechechi. Tinofamba kunoona munhu kunomangisa register. Hatisi kuendako nemwoyo werudo muna Kristu kuti rega tinoona hama yangu. Half of the people vakauya vakabhuya kuzomuna accident samaita accident. None of them. Vamwe vakawana transport yekuenda kwaMasambiki vakaenda. Handisi kutaura kuti moyo kuda kudikira iwewe nemoyo wako ndiunozviziva. Don't do anything out of selfish ambition. Kudenga kuna Mwari. But this is the good news. Kuti wadasvika pakuna mati. Paulo anotaura achiti like Jesus. He emptied himself. Munasa nhau yekuzviemptara inhau yekuve nedependence. Kana Jesu akagona kuita ata depend on God the Father. Nemhaka yeisusu zvichitadza kuita depend kuna Jesu. Munhu anomuka achita zvomutsimba kuti toda kuti vanhu vandione. Mwari chete ndiye anogona kukurecognize. Isusu togona kukuona tikataura kuti apa paita muKristu wepashuwa. Takotarira zviri kunze asi Mwari ndo vanoona mwoyo wako. Ndaiti ndichiverenga Bhaibheri ndobva ndamboribvirawo naGenesis. Kana kune vandaita that challenge nogona kumboita kuti pagore rega verenga Bhaibheri kubva naGenesis na Revelations zviri chronological. Umboona kuti rinokushandura sei. Kurege kungoti ndaverenga apa ndajamba ndaenda apo nogona kurasika nyaya. Pagore pega mboita a challenge yekuverenga rese kubva naGenesis kudai. Nekuna Chronicles kune machapter 10 anongotaura nezve magenealogies averenge. Umbonzwa kuti zvinokuita sei. Ndakati ndaverenga Genesis 1 to 3 munhu ndokubva atadza. Ndobva paitika a promise. Pamwe tinongoiverenga tobva taidarika. Pandogara ndichitaura that was the beginning of the gospel. Genesis chapter 3 verse 15. God makes a promise. Out of the seed of the woman shall come a son who will crush the head of the serpent, and the serpent will strike his heel. Saka pakagara paine
is a Messiah who is going to come. Nekuti Mwari vakange vavimbisa. Pano zvaro vanasendi vaifungidzirwa kuti ndivo. Chaichai akasarudzwa, vanhu vese vakaparadzwa. Asi akanga asiri. Ndakazoti, why is it Mwari vakazoita no change plan? Tasvika pana Abraham. Ndakaverenga nyaya iri kumashure yevanhu vepaTower of Babel. Vanhu vakaungana vakataura kuti imi, let us build a tower, let us build a city so that we can make a name for ourselves. Ati Mwari akavatarira vari kudenga vakati, look what man has done. Tikaramba takati munhu akabatana kudai he can accomplish anything. Let us go down there and confuse them. Hana yangu yakachika nokurova. Ndakaenda pamabvi ndikati Mwari, musandiregere ndichita zvinhu out of selfish ambition. Nekuti handidi kuona kuti masimuka pachigaro chenyu mudzike pasi. Rangarirai kuti Jesu, he was God. Akadzika kubva kumusoro kudenga kwakuuya pano pasi. Akauya kuzotidzikinura kubva kune zvinhu zvakadai so. Muparidzi vakataura nyaya yakandityisa chaizvo. Zvikanzi munoshungurudza mwana waMwari. Tinomushungurudzapo patinoita zvinhu kuti tionekwe. Tinoshungurudza mwana waMwari. Handisi kutaura zvinhu zvokuti tityisidzirane, ndikutaura zvinhu zvakanyorwa pasi. Hina handisiri ndakazvinyora. Asi tinotya kuti zvitike pandiri. Satoda kuti tinamate. Nhasi regai nditaura ndichiti, nhasi tinambochinda, hatina kuti uzvinamatira. Ngatisungire tsoka dzedu, toda kuti tese munhu ari parutivi pavo. Usamubvunze kuti unoda kuti ndikunamatire chii. Toda kuti ungonamatira munhu ari parutivi rwako. Kana tichirani mubatane ruoko, batanai ruoko. Toda kuti ungonamatira munhu ari parutivi rwako, usamubvunze zvaanoda. Tingomunamatira, ungotaura nezvezita, kana usingarizive zita rake mubvunze. Ndikoti musvike pakuzivana. Kuchema kwaya, upazopera, zvinewe, yautene, iwe wapura, zvinewe, vadikanimwe anjire. Vamos